Mira pamberi dare ramamutasi. Zvese ndezvechokwadi. Zvese ngezvechokwadi. Ndikanyipa chabatwa nemhosva. Ndikanyipa chabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Zita rangu ndonzi Solomon Deremwe. Ndinoti pamusoro changamire. Baba wangu wakafa 1999. Ndikasiiwa paumba nekusiiwa nekupiwa minda. Tagara muzukuru anonzi Obvious Mureyani, mwana wehanzvadzi yangu inonzi Alice, wakauya kumba kwangu achikumbira munda. Ndikaramba. Sekai hanzvadzi ikauya zvakare kumba kwangu ichikumbira munda. Ndikaramba. Wakatsama nazvo kuramba kwandakaita. Wakabva waenda kwaishe Mukahanana. Wakauya naishe Mukahanana pamba paro. Ishe Mukahanana aina sabhuku dangarembwa nasabhuku ndorikanda nemapurisa 4. Wakati tauya kuzogowa minda yakasiya wabereki isina kugowewa. Ndakawarambira ndikati minda ndakatoipiwa kare, iri minda yasekuru baba wabereka baba wangu, yairimawo baba wangu, minda yababa wake. Kufa kwaita baba wangu ndikapiwawo minda iyoyo. Asi hawana kuteerera izvo ndakavataurira. Ndakavaudza ndichiti kumunda iko handiendiko kuti mundokowe minda iyoyo, ngekuti minda iyoyo ndakaipiwa kare ngeyangu. Ishe Mukahanana wakataura kwandiri achiti, ukaramba kuenda kumunda ikoko ndichakusungisa nemapurisa aya. Inini ndakamupindura ndichiti, kana zvakadaro mataura vanhu vemutemo. Ndakatya. Ndikaenda nawo kumunda ikoko. Akandogowa minda iyoyo. Asi inini ndakanga ndaramba ndichiti minda ndakaipiwa 1999 uri munda wasekuru wairimawo baba wangu, munda baba wake. Kufa kwazoita baba wangu pandakachizwawo munda iyoyo mumaoko angu. Saka ndakazotakura nyaya iyoyo ndikaenda nayo kucivil court. Ndaenda nayo kucivil court, nyaya yangu yakagamuchiwa. Yagamuchiwa nyaya iyoyo, ndipo ndakanzi dzokera kwachief. Kana wabva kwachief ndozodzoka zvakare nenyaya iyoyo kucourt. Ini ndonzi Solomon Deremwe. Ndiyo nyaya ndayonayo kwamuri Changamire. Nemashoko iwayo ndinoguma ndiri ipapo mazvita. Wataseka inani? Na Alice. Alice, wale ndiseka inani? Ndipasa. Indiana. Ndiseka. Indina Alice. Alice. Right, tauri rakamira sei zvataura nekumana. Zvataurwa pamusoro Changamire. Inini ndinoitwa Alice Deremwe. Ndini festival yemusha mangu yemumba mwenyu. Zvari kutaura izvi minda isusu hatina kumutorera. Takanga takamanga kwakucivil court. Tichibva tapuwa pepa iro takapuwa rakazi ngazviende zvodini, ngazviende zvoshewa. Zviri zvekuti nyaya yakatanga haina kutanga izvozvi bamama. Nyaya yakatanga 2021 ndopakatanga nyaya iyi. Achindotimangara tichibuda, achiendepi tichibuda, tichienda kwamambo anga ari uko kuseri uko, ichiramba tichienda kwaishe Mukahanana waari kutaura iye asikauyi. Saka muna April umwe ndopazotimangara futi kuti takamutorera munda pane Major Street. Saka Major Street wakati
minda yacho yakambomira sei vejasu takapindura tichiti minda yakadini minda yakashayiwa papa ina sabhuku dangarembwa na ishe Mukahanana takashayiwa minda iyoyo iyo wakashayiwawo ndo pane nyaya yangu ipapa ndo pane nyaya yangu ipapa ishe Mukahanana nasabhuku dangarembwa nasabhuku dorikanda simba rekusheya minda yakwaDerimbo wakapiwa nani papa ine pepa rakabva kukoti rakabva kwaMajestic tipe pepa racho zutawo vantu zvomuita episode pakazi ishe Mukahanana naishe nasabhuku dangarembwa nasabhuku dorikanda ngavashiye mundandepati hapana because according to this paper parunzi the respondent is barred from disposing of the property and livestock which forms part of the deceased estate until the estate is registered and the property and livestock distributed evenly. Estate yakaregistrwa estate yakaregistrwa here estate zvatomutaura kana chiti estate baba wenyu paakafa ane zvinhu zvaakasiya property dai angaine imba mutauni imba kumusha ane imba ane minda ane mombe ane mbudzi ane huku ane motikari ane zvikochikari ane zvigayo zvese izvozvo ndo inozi estate yababa wenyu zvinhu zvaakasiya saka mutemo unoti munoenda kwamaster of the high court munosvika moita sei munotaura nyaya iyoyi mataura nyaya iyi panochuzwa pakati penyu ndiani executor anditi anenge akuzoona zvinhu zvese zvababa zvanyorwa pai pasi nemabeneficiary acho arikuzotiwa nofanira kubenefita kubva pane zvinhu zvonyorwa kuti pai pasi yadaro yochinzi zvinhu zvakudii zvakubhuyiwa zvachirejeswa kupi kwamaster of the high court uko anditi uchiziva iwe chako ichi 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 asi this is an order that yakapiwa necourt but hamuna kuita saka kana pabe neorder yecourt kutaura kuti tangai maregister chi-estate yababa musati maita anything ava Mukahanana nandorikanda nadangarembwa simba rekuzoti wagowe wakariona kupi pindurai nesimba rekutoti Mukahanana anotoita simba rekuzoti aine mapurisa kuti yakusungisa uyu simba rachiri ranga richiwana kupi anga achiri bhesa unowati because yefanira kunge iri court order inotaura kuti iwewe mukomana handiti waakusungwa nenyaya yakati iri order yabva kuko kuna Majestic kuti endai musunge munhu because zvamakaita makamuthreatena you threatened him kuti aite zvamamuruda nekunza mapurisa imimi wacho zvamamuruda zvisiri pamutemo handizvo because abanyaya kuti mamuda kutosungisa mukomana because this order is issued together with the warrant of arrest which shall be suspended on condition that the respondent complies with the order. And imi makaenda kuti chinhu chikaichi makaenda kuchipindurudza masvika kwaMajestic maenda kwaMajestic makasvika mukataura kuti mukomana wayo ndiye rutora minda nemombe nechii zvese ndiye rutora asi madzoka kuground imi mavanotora ishe Mukahanana nasabhuku ndorikanda nasabhuku dangarembwa mobva maenda kogowa imimi zvamakarambidza uyu zvakarambidzwa nekoti ndo zvamakabva madzoka vamaita imi imimi alright
Imi makarorwa ere wasikana. Makarorwa. Nese. Kana makarorwa. Saka murudzoka kubva kumusha kwenu kwamakarorwa kuya kuaminda yamabiri. Pakatangira pamusoro pangu. Pakatangira nyaya iyi. Iye uyu Solomon anga akudzinga maisama paumba charity. Anga akudzinga paumba. Pese pakafa baba yedu 1999. Atina mbobvira tadabinda, atina mbobvira tadambuka. Pakazotangira nyaya iyi panga akudzinga Solomon kuti mairiyo ni paumba. Zvamutotaura manje. Ndozvoti mimi hamuna nyaya naSolomon. Asani nyaya ndi maisama. Maisama ndiye akaenda kukoka imese kubhuya kuti batsire nyaya yangu. Sekutana kwamuita makati hamuna kuenda mamuda minda, hamuna kuenda mamuda mombe, hamuna kuenda madachi. Asi maisama paakatanga kunetsana naSolomon ndipo takabva tadzoka. Andizvo. Maisama wacho ndoka. Haana kutomagarwa bakamangarwa tisipire. Asi kunodiwa zvemaisama wacho. Haana kutoiswa papepa reutakamangarwa. Pakaiswa inaseka ipa. Kana iri yehonzeri unodiwa. Tichitomuda panapa. Ngozi isu totiziva kuti sei Solomon namaisama wangakuisa. What was the reason? Imi makataurwa kuti ndikudzimba. Akazi ndikudzingirwei. Ziva konduno patengesa ndo mazura atakaita. Zvakuda iye ari pasi ndo mazura atakaita. Azizi wakaziva konduno patengesa. Ane iri pamwe pakamutengesa Solomon. Unozamutani kuenda kukoti kuchikwidza mabhazi kuenda kufambira nyaya yemusingazivi. Munozivira simba unyipa. Andizvasika. Akamutengesa andina kuona. Ndozvatotaura. Kana asina kutengesa nzvimbo, sei maisama akazouya kwamuri achiti azi ndazinyibva ndoda kutengesa. Kuti wangasenge pari pamwe pakambotengesa. Saka kana pasina pamwe pangakatengesa, anga azvibatirei kuti tada zvitengesa. Akafungira. Anga muona, isu atirara muupenyu kuti sei ufungira. Enda titongi nyaya kuzvikuti zvekufungira. Isusu muno matongi wanu, totonga chii? Nyaya. Ngozi nyaya kuti kana tsika dzenyu mimi dzepaderi dzinoti here kana baba afa wanasikana wanodzoka kubva kwakaroorwa woya usheya misha. Ndio tsika yenyu here kwaderi. Tsika yenyu yakaderi inoti here kana murume baba afa wemusha wanasikana munodzoka kubva kwamakaroorwa kuya tosheya misha. Koyenyu mimi kwamakaroorwa minda mutorerwa ndiani. Hanzadziwa rume wenyu dziri kudzokwa here dzitorera rume wenyu minda nemisha. Ndo zvandikuita kuti sei muri zvamuri kuita imi kwamuri kugara, sei muzoda kuzviteedzerawo kwamakabva. Muda kuita kwamuri mimi hamuzvidi kuti muitirwe mimi, asi muda kuitira vamwe. Kuti mushuwa uyo uzideremwe, pana baba deremwe. Ndosaka mushuwa uchinzi chii? Deremwe. Pakashaya baba deremwe, mushuwa uyo unodii? Unobva. Asi kuti mushuwa uchaparare, baba deremwe anofanira kunge aripo baba deremwe woita sei? Wochengetedza zvinhu zvechii? Zvemhuri. Kuitira kuti mimi kana madzokawo, zvatizivi kana madzoka marambwa nevarume wenyu, munoona pekudini? Pekusvikira. Andizvo. Hatiti kuti musha menyu dzingwai, asi kuti kana makagara zvakanaka kwamuri, siyaiwo kumusha kwakagara zvakadini? Zvakanaka. Sei kana muri kuti mimi kwamakagara kwakanaka, munoda kuti kwamabva kushate, asi ndiko kwamakabva. Uye Solomon yanza dzenyu. Yanza dzenyu. Yanza dzenyu. Zvamunenge murumbofunga. Koimimi. Because mukona papa ndurushandisika ka. Chinombozi mhuri chii? Ngatibatsirane. Chinozi mhuri chii? Ngatibatsirane. One, mhuri kuziva kuti uyu mwana wababa wangu mwana wamai wangu. Ndo chekutanga. Andi ndo kama kutanga iwo. Andi ndo ndachibvunza manje. Imi matora minda yababa wenyu mimi. Anditi. Mapa wana wenyu mimi. Wana wenyu wazukuru wababa wenyu mwamwapa minda yenyu matora mwamwapa minda. Andi saka wana wa Solomon anezita deremburi
wada kuzotora munda uko wada kugaripi wana wa Solomon uyu anestari kuti derembwe wana wake wari kuendepi imi mochitora minda yaderembwe manje upaona nini pamusoro mambo iko baba washaiwa wanyepa obviously ari kutaura chigumisirwa changu handifungi kuti wakamboya ayibvinze minda apo watoniiko baba ngoti pane pamaguve wana wake isusu wana wedu wake vane minda ndipo ndiri kupindura handina kupa zita rimwe ndakupa ise example kuti ini ndiri pana ora ndichipe example yako hanzvadzi dzangu inini dzobva kumusha kwavo handiti wakaroorwa uya kuti ngatishiye minda yani yababa handiti tobva tashiya minda yababa nehanzvadzi dzangu saka ndashiya mundo hanzvadzi iwewe wakuzova wani iwamuka musikana wane munda wake ndikashiya inini nehanzvadzi yangu minda yababa i7 inini ndiri mukomana 1 ndine hanzvadzi 6 tobva tashiya minda yababa yese digarake ini ndosara nemadiga mangani 1 handiti ndiwo baba mune wana 1 wangu handiti saka rako iwewe rarako nani niwana wako mumusha mani tikasheya akamona kuti ngatidini tobatsirana ngozi basa redu ino ndeuta ndigare zvakadii noti zvokupanya tinoti mimuonewo zvakanaka toita zvakanaka zvakashata todii tozvigadzirisa asi chiwanhu chiita sei chichiteedzwa ndozvandipedza kutaura kuti ndikupa that's a very simple chii handiti yes mutemo ungakwanisa kutaura kuti Roman Dutch law inokwanisa kutaura kuti mwana wese ndi beneficiary whether musikana kana kuti mukomana anofanira kungobenefita paestate yababa wake handiti asi titi kuti kuchiwanhu pane zvimwe zvinobenefitwa nevasikana nezvimwe zvisingabenefiti nevasikana for the sake of the name handiti chinonzi derembwe mukasheya imimi 1 2 3 4 muri 6 maguwana minda yaderembwe iri 6 handiti panenge paakuzi apo ndepana pakudaidzwa pezita remurumwe wako apo pakudaidzwa pezita remurumwe wani uyo pakudaidzwa zita rechi remauyo pakudaidzwa zita reuyo handiti chamaita sei madistroyer chinhu chinonzi chii derembwe madistroyer dzinza because apo kana uriwe kwamakomba iwe wakarorwa kwamakomba munda wako iwawo kwamakomba nemwana wani wako watoinchaji neminda yayo ndionani ndiwana makomba ndowanawo yato property yani yawo ndosaka ndakubvunza kuti iwewe kwauri kwawakarorwa iwe hanzvadzi yemurume wako yobva yava kuti minda yemurume mamainini ngeyababa wedu handiti saka isusu taakushera nevarume wei nhaka yani yababa handiti mubva matorerwawo minda yese yemururima wana tete obva otora umwe wake wobvoisa wana wani munozwa sei ndosakuudza kuti pamubatoka tisataita chimwe chinoka yes mutemo unotibatsira kuti tigare zvakanaka tichiziva nekungwara asi pamwe pacho pane paunozoona kuti kungwara kwandaita ukatifambei after 2 years kupusa aikamuona isusu tiri kuti uri kupanya kwako iwewe wowaka kwawakabva kwakaenda asi kwawakaenda hakusi kwako ndosaka yuzi nekukafa mweya wako wauramba uri kwakarorwa unodzoka kwaderembwe kumweya wako ukazoramba ukazi iyazvo wakatengesa kudzinza dzoka hako chigarewa ndio tozoona chipoko uchikwira negomba rochidzinza uchikwira uchipota ukozi warambwa nedzinza rako nezvawakaita uchiri mupenyu handizvo ndikuti uyu mukomana ndiye chii ndiye hanzvadzi yenyu ndiani ndiye derembwe handiti kanai maningi chayanai maningi tukanai maningi asi at the end of the day pane chinhu wani chamusikafanira kukanganwa kuti uyu ndisekuru unonetsa asi ndisekuru kwedu akambozaizvo ndiye chii izvo musambodii musakangava because kuti panzi paderembwa munda kana pasina munda yepaderembwe hapasiri paderembwe ipa munozwa sikana
Saka tikuti izvi zvekuenda mumakoti izvi tinoenda hedu nenyaya yekungwara kana takafungwara kana takaita sebhari zvimwe zvacho hazvidi koti. Zvinoda kungoziwana kuti uyu unoita zvakati unoda zvakati, uyu chakati haadi, uyu unoda zvakadai. Vasikana ngatimbogare pasi tiese kuonesana zvakadini zvakanaka. Kana uyu bambo ari wrong tinomutaurirawo isusu aona ibambo muri wrong. Uyu hanzvadzi yenyu kana yakasiyiwa nababa iri pamunda apa, handiti musaidzinge. Siyai hanzvadzi iri papi payakapiwa ndiani? Ndibaba wayo. Musaibvise papi ipapo. Why tiri kuti usabvise hanzvadzi payakasiyiwa nababa? Because iwewo uchauri kuchemera munda uri kuchemerawo wakasiyirwawo ndibaba. Saka umwe munhu akauyawo baba munini akauya achiti ndautorawo munda ngewe munin'ina wangu, unozofara here? Handiti ndosati kuti tiri panyaya yegive and take. Give and take. Iwewo Solomon handisi hanzvadzi yako, whether she was unfortunate kuti hana kuzoroorwa kwati akaroorwa akadzoka, asi baba wake paakadzoka kumba kwababa wake hana kudzoka kumba kwababa munimba, akadzoka kumba kwani? Kwababa wake. Baba wake kobva ati mwana wangu chigara papi apa, nemhuri yani nemasanzu ani ako apa. Iwewo Solomon sasamubvisa. Asi kana iwewo nemasanzu ako makuda kubva mamakasiyirwa nababa, handizvo makukreta futi mwechi nemadambudziko, makufanira kuenda futi kunani? Kuna baba hapo mumukumbira kuti baba mhuri yakura tikukumbira kuti maybe ukatito ndokuenda kuita chii? Kuita mhuri. Noti kukana koti haimbozivi magariro amunoita, asi nharaunda mamunogara ndio inoziva magariro amunoita sei amunoita. Koti inongoita based on facts. Kunongoti uyu wati alright hashamwari iweyo nenyaya yekuti hawahiwa nenyaya zvekuti mazoita sei madzoka kumba kwacho ka they don't care. Mukuona pane nyaya zvokuti maita sei madzoka kupi kumba kuti muchataudza here kana hamutaudzani hawana basa nazvo. Anga mwana manje nai azani sekai uyu ndiye sekai. Tinongotaura zvimwe chete zviri kuafekta kupi kwese kuti inini chandanda kufunga chacho chekuti imimi wasikana handiti paakuda kuti wamwe vanhu mukaunza vanhu vakunze vanokukanganisirai relationship yenyu semhuri. People can only come in kuti vakubatsire pamune maona kuti apa tanyanya kudini, tanyanya kutadzirana. Zvinofanira kudai mauya kuya kuti mambo isusu nyaya yedu haisida kupinda mukoti, nyaya yedu ndiyekuda kuti mutibatsire kuti tinzwisisane nechii nehanzvadzi yedu, totoiita isiri muchii mudare muno, ndo kunonzi kugarisana. Because chinhu chikaya mukoti ka munhu anoexpecta kuti ndinda kuhwina kana kuti ndindaruza. Toti mukoti munomu hapana aruza hapana ahwina, asi chatiri kuda ndechekuti paunobuda padhoa wabatsirika here nezvatakuitira munhu, ndo chiri important. Rasiyana nerekwani kwamajastiri. Kwamajastiri kuti ndaluza ndawina, asi munomu hamungaluza ndawina, asi munhu abatsirwa handizvo kuti ubude wa munhu uri uri nani. Saka zvandakutaura izvi mukaenda mukarara makarara mukazvibvunza kuti tete akauya kotora minda yatakapiwa yasekuru, 1 ndinosara nei, 2 ndinozwa sei, 3 wana wangu wanozodini, ndikafa wana wangu wanozodi kudini. Handitsongoro saikoro yachakashata kuti mwana pamamusira akaroorawo handiti mungona chachimairi hanzvadzi dzake dziaendawo kuti kwadzakaroorwa dzichadzokwawo futi dzoyako titi kuti ngepabata mai ndodawo shaya handiti pachabva kuzi paderembwe powapazi paJosaya, powapazi paJosaya, pachabva futi paJosaya, powapazi padindingwe, powapazi padindingwe, because wana warongozvarwa vachitamba ezirongozva vari kuroorwa rumwenda vachidzoka vachitati tauya kusvika zita rekuderembwe kusvika zita renyura Josaya racho makutora kusvika zvichikodini, asi tikuti paderembwe ndepadi ndepadere. Ngatichengetedze zita rekuti chii derembwe. Saka ndaitoda kudai uyu anga ari pana anzani Alice zastori Charity iye ndiye mati mai anzani Sama. Yes, mai Sama anenge achidiwa because mai Sama ndiye amuridzi chaichaiwo chii. Imi mazongoonzwa pataidawo kuti mai Sama anzwe kwatiri kubva nekwatiri kwatiri kuenda kuti no, it's not about winning kana kuti chii
but it's just about understanding each other. Toita zvinhu zviri correct. Zvisingati baba akarara hadoko akarara atendeuke ba. Handizvere Alice. Tirikupazwa changamire. Asi pane pendaida kukumbira kuti asazoramba achingomangarawo batati kubva 2021. Aiwa. Saka ngaibve andoperera pano kwete zvokuti asimudza zvenyaya yoenda kozimangara. Ndipo patakukumbira kuti asaramba achindodimangarawo. Kukumbira hangu changamire. Uruzwa chiro che. Ndipo tiri kutokumbirawo hedu. Ngati 2021 sinoite zvinhu kusvika 2025. Izwai zvinhu ndatitete. Changa chiri kuona munhu achiramba achimangara. Isaini yekusagutsikana. Ndizvo ari kusangana nechii. Ndozvinoti munhu aramba achidii achisimudza. Pamusoro chimwe ndibvunziro kuti wagutsikana here acharamba achimangara here. Matinoda kutizwa kuti izvi uchizwa kutobuda kwababa munangarwa kuti haapererwi. Izwai. Aika kwamakaenda kumberi kwesoko kwakadzuka ipapi. Papana mushifi. Ndosaka madzuka. Ndosaka ndinoti kubatsirai kwandiri kuita nawo. Iye wacho hatisi kuti tuze totomutaurira utozwa zvatokutaura kuti nyaya iyi haichadi koti ba yakuda kugarisana handiti semhuri touyawo kana muri tichida touya mouya semhuri handizvo mese muri chii muripo isusu tozotaura koti kuti nyaya iyi takaigadzisa nyaya nzira yakati but chandisina kuda inini chandisina kuda chete issue yekutora zvinhu zvepaderera kupa wakwasha ipo takatopuwa zvedu. Izvozvo Dinda takatopuwa zvedu. no izvozvo ndo zvatiri kurivhesa izvo kuti zvakaitwa izvo zvazvichi zvakashata because even nyangwe order iyi haina kukupai mvumo haina kupa vanhu vakazviita iwo mvumo yekuti wazviite zvawakaita saka zvazviri wrong saka izvo takutodhikireya kuti that decision that was taken by Mkana and partners is null and void. Tadzoka futi panapa chii pasquare 1 ndo patikunotangira kuti minda haina chii haina munhu izvo zviminda ndeyekwani ndeyekwaderemwe totangirepo. Sekaidenyi pamusoro ichangamire indaronobvunza hangu panyaya yemombe kuti akatengesawo haapiwo here wana tete padoko Ndo saka ndati muruzwa nyaya yenyu pai nyaya yenyu sekai haisi yemunda chete nyaya yenyu nezvinhu zvakadii zvakawanda zvisikubuda pachena asi chazoenda kubuda pachena ichi munda asi zvanga mutora nenyaya yemombe pauda kuzikanwa kuti baba wacho paakambofa namai right baba paakafa namai wakasiya mombe ngani state tinayo yekuhaikoti tati baba namai pawakafa wakasiya mombe ngani 8 dzirochengetwa ndea ndisoromo saka imi muri kuda 35 ngoshiya mombe 35 dzamusiri kuchengeta dzamusiri kudhoza dzamusiri kuisa kudhibhi dzamusirisa mudanga dzamusiri kufuta dzamusiri kuteerera unangohora chete ngobva kwauri mwenyika yakuhora ndizvo it's very unfair. Let's be fair to this gentleman and kana atori zvitori mutori neraki imi kuti mombe dzacho dzitoripo koda yanga yai mombe mamunoita sei dai papa sina kana kwani mamuda kudii mamuda musungisa ndizvo munoona nyaya zvinoita isu toita kuti kuti makore mangani baba namai vakafarira mai wakafa 89 baba wakafa 99 which means we are talking of about 26 years and but 26 years ndiri nemai zvandoita pa 26 years kana mati muda kusheya yemombe pa 26 years mombe average mujana pamwedzi mari majana uri kubhadhara muno mazuva ano padanga remombe dziri 8 and above that's about $100 pamwedzi saka $100 pamwedzi tikuti Solomon nyaya mari yeujana i 1200
pagore. Saka 1,200 times 26 years. Achifudza ndeyeujana iyo. Ndobva tazoti kana paine marecords edosing nechii zvese anofanira kuwana mari yake. Kuwaka danga nekuita sei zvese munofanira kupa mari yake. Tochiti 26,000 plus zvimwe zvese izvo andika. Tobva tachiti toidivhaida nemitero ka. Ndakabvunza kuti mombe yese inoterwa chi $2 yamari $5 pamombe pagore. Saka kana dziri 35 it means it's 35 by 5 inotipa chii 35 by 5 $175. Saka it's $175 times 26. Totaisa pasaida tokalkuleta dzese idzodzo imari dzinofanira kudzoserwa kunani kuna Solomon tisati tasheya zvinenge zvasara. Saka mova machikalkuleta kuti value yemombe 35 average mombe ikuita chi 300 and 26 by 300 10 3,000 10 6,000 10 18,000. Saka we are talking of about 23,000. Already maamu lost kudhara makufanira kutobhadhara Solomon. Mukona ndizoto kuti imimi ndi makufanira kutodi pamombe idzodzo dziri 35 Solomon dzato dzake maererano nemaexpenses yakadii ayakasangana nawo. Makuchimutsvagira mari yashota shortfall ye6,000 yamunofanira kumubhadhara. Pane zvakaita makanakirwa munhu mumataundi. Because musazvikanganwe zvekuti pakufudza mombe ka unopiswa nezuva, unonaiwa, unobayiwa nemupangara, unoswera nanzara, unoita there is a lot. Saka zvinhu izvozvo zvinofanira kubhadharwa nemari, zvinofanira kukostwa. Mubva mamubhadhara kuti muende pasame level, then you share the balance. Saka na balance isipo sekuti ona kwandaita kuti mato negative already. And mafanira kubhadhara negative iyoyo kuti ikwane then mozoshare mhepo. Akamona zvinzero kuti mozoshare chi mhepo. After matomudini and ndisati musatarise side run renyu chete asi musikatarise side run rake for the sacrifice yakaita sei yakaita. Mutendeyo mune zvimwe asi mumushora mune chii mune zvimwe. Ndiko kuti nyaya yenyu ite sei igadzise. Kuzi mungangotasa mombe 35 dziri kudanga kuti mombe isvike pekuti mombe ka kutanga iri nhumbu umwe munhu akachengeta kutsvagira mukono chaiko. Tanga kutoitsvagira mukono kuti ite nhumbu achisvetsveredza mombe kudzika kune mukono wakanaka kuti iona dore mukono wakanaka. Ibasa rekutanga iro yozobva yane nhumbu yosvika yabara wochengeta mhuru yacho kusvika yakura zvokuti yakuda kuzoitawo mhuru yayo. Imakandonyarara henyu muri kuva rumwe hamuna mumbere vamuri hamuna mutodaidza kumbirai isu tinadzo ndinoti paukama munoziva kunoita sei paukama sekuri Solomon ndinotanga uchiita unoziva Solomon ndinozaaaaa zvaunofanira kuita newe zvaunofanira kuita muita sei muri wana wechii muchinhu chimwe chete. Hanzvadzi dzavo kana tinodawo munhu handiti dzinokwanisa kuuya sekuri Solomon ndinotangawo chii danga ndiri kukumbirawo sekuri mubatsiro nditange chii danga. Solomon noti tsvimbo yake hanzvadzi yangu akwa zikai endotange danga iwe nhingi endotange danga iwe nhingi endotange danga. Handizvo muri kuita chinhu pachii paukama pakuwirirana nepakusimudzana noti kukana. Mukaita zvekukanaka mutemo uri very stupid. Ndizvo zvandikutaurira mutemo uri very stupid. Major Street yanokutaura alright ngatichitaure cost yakasanganikwa nayo nani naSolomon tobva taita apo tsve. Yobva yazi right izvozvo what is the current value yemombera dzacho dziri mudanga. Yobva yazi apo chii tsve. Handiti yobva yazi Solomon ngatanga atora zvake expense yake. Yobva yana
kese katsvairwa matom negative. Was right? Still mhosva inaopera negative iyo it means kuti you owe you. Chimbadarai. Saka zvinoda kuti ngwarei. Motionei. Pamwe pacho movhara dziso chi 1, pamwe pacho movhara chi ese, pamwe pacho movhura chi ese kuti muonere zvimwe zviri kupi zviri kusei. Because musakazvionera ka. Amen. Ili ndo kubatsira ngwanda kuti iyi ishu yenyu haidi zvemakotsi ba. Anditi haidi zvemakotsi. Inoda zvokuti mugare pasi sechi semhuri mubatsirwa muwirirana mufamba zvakadini zvakanaka. Because kana mazwa ndati kutorea nenyaya yemombe dzamuti kuti bani 35 ari kukupai rambe kuti mari 35 imuri murume wenyu ndiani. Mutone munhu utokaunda mombe dzikudzwa rumwe murume nakakupai 35 imuri kumurume wenyu mautoziva kuti mnhu akapasora murume 35. Saka pakatobarwa mhuri mutone kodha muri kumurume wenyu mutone nemwe bhuku muri kumurume wenyu rekuti +1 musazodaro. Mazwa usikana musazodaro. Ihanza dzenyu chandokumbira Solomon idzi hanza dzavo hauna dzimwe hanzadzi. Imi masikana hamuna imwe hanzadzi futi kunze kwani. Mungapokana mukadii mukaita sei asi at the end of the day ndiye mama. Imi ndi mwana pana tete. Ndonyaya chitiri hai musakanga izvo. Ndosaka isu takakura ramai edu achitaura kuti ukaona parurwa hama kanda vhurungu. Ndizvo takakura achitaura ramai edu parurwa hama wana wanyamunhu kana warurwa kanda chii vhurungu usakande chii dombo. Because pamberi apa uchaona wari chii hama inhikiti usazokana. Andrei pachaita kana kadidika muda Solomon apano mupamira bro Solomon basida kana wazukuru wenyu chaiye munazowataurira kuti sekuru wenyu chaiye ndi Solomon. Wamwe wandiwana sekuru asi sekuru wenyu chaiye ndi Solomon. Wazukuru wenyu ngawaite used kutamba nemuswani wasekuru wavo. Ngawasaite hondo dzana mai dzoenda kuwana. No. Amutorerani peace order. Wanauya munhu. Kutorerana peace order. Mutorerana peace order iyi. Yoti masangana mutauni. Umwe akaona umwe cross attack. Umwe akwenda ari kwa spa umwe ari kwa team. Wanauya munhu. Sadaka chiende mugari pasi kana muruda kuti suti kubatsirei munhu wetu kubatsirei toita this case out of court tigare nemi pasi sasoro semhuri tikubatsirei ana sekuru toda kufikira paina ana sekuru wamwe wawo wana derembo vanokwanisa kumba varipo nedzimwe hama titi chimwe chibva chapera hatichadibanyaya kutanga kuzi mombe munda toda tigare tivatadzigadzisa once and chi once and all. Saka zvoda mumusha. Nduti wemumusha. Ihama. Dzaunofila iwewe, dzamunofila kuti dzinofanira kunge dziripo as witnesses. Ukwa mai. Ukwa na kana wana sekuru. Vanodiwa. Ni wana derembo wamwe. Idini walinga tora kuya naye. Ihanzadzi yababa. Ngekuti mundonge wa sekuru hanzadzi yababa ika iyi ainomboyeba mumusha ichitorera baba wangu munda ichiti saka ndiye mumusha mangu azinomboitika taidwa iyoyo saka tati anokuzatua tutoti toda kudziita sei kuti wese anofanira kunge aripo ngava aripo tifatabatsirana nyaya yobva yapera. Hatichadiba izvi zvekwesa makozi munopedza mari mahara. Munopedza mari mahara.
Amor. Tivi nyama mwalimu tunakwenda kwa haikoti. Haikoti hawendi usina lawyer. Lawyer ile kwa haikoti unobata $300 per hour. Munai Maria muri kuende combined pamuti muri 4 muri 4 mukaenda ku court atiti zvafanira kuti matengerana matenga mombe 4 tengai mombe chita society kuti ma 300 yamuda kuita kuti lalo isai muwani ma account mutengerana mombe muone kuti munoita 6 months iri matanga enyasa zvara muri kozadza matanga emaloya imenyu asina chiro inini ndaterera zvamataura ndagutsikana nazvo saka zvakwavari kuti dare vari kurida here kana kuti havasi kurida asi inini kwandiri zvinoti muzita raJesu haleluya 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 Teachcatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,